Mhuri yeZimbabwe mamuka sei kwese kwamungadaro muri kumativi mana enyika. Tinoda kutenda Mwari mukati mezuva ranhasi nechipo choupenyu chavatipa. Mwari vari kumusoro kudenga vakuitirei zvakanaka, vakuwanirei nyasha mukati mezuva ranhasi. Nhasi tinodai kusangana uri musi weFriday 19 September 2025. Tichaverenga shoko redu richibva kuna 1 John chapter 4 verse 20 ne21. Musoro shoko uripo unoti rudo ndirwo rukuru pakati pedu. Rudo ndirwo rukuru pakati pedu. Regai ndiverenge verse 20 inotiwo, kana munhu achiti ndinoda Mwari asingadi hama yake murevi wenhema. Nokuti ani naani asingadi hama yake yaakaona haagoni kuda Mwari waasina kumboona. Verse 21 inotiwo, uye akatipa murayiro uyu, ani naani anoda Mwari anofanirwawo kuda hama yake. Mwari vari kumusoro kudenga vanatse shoko ravo, vakomborere shoko ravo. Mweya Mutsvene ngaatibatsire kuti tikwanise kunzvera shoko iri sekuda kwaMwari kwaari kuda kuti zviitike. Mangwanana anhasi taverenga shoko redu rinotaura pamusoro perudo. Mwari ari kutora chinhu chinonzi rudo kuchiita center stage yekuti ndo condition number 1 kana uchinge wati uri kuda zvauri kuda kukumbira kuna Mwari. Mwari ari kutora munhu as an expression panofanirwa kuti paratidzwe rudo. Chinhu chinonzi umwari chinowanikwa pane mumwe munhu wawakagarisana naye, waugere naye. Mwari ari kutsanangura iye kuti haugoni kuti uende unopfugamira Mwari wausati wakamboona nemaziso ako aya kana iwewe usingakwanisi kuratidza rudo kune munhu wawakagarisana naye. Munhu wawakagarisana naye ndiani? Ndosaka muchiona paine mutemo mukuru uya wechipiri unoti, ida muvakidzani wako sekuzvida kwaunozviita iwe. So Mwari ari kuti iye ani naani anoda zvokunamata Mwari, pane chinhu chimwe chete chaanofanira kuti atange aratidza kuti agozokwanisa kuzosvika kuna Mwari. Kondisheni iri kupiwa naMwari ndeyekuti unofanirwa kutanga wada hama yako. Kana zvinzi hama yako, zvinoreva munhu wawakagarisana naye, munhu wavakavakidzana naye.
ndokuti Mwari ugozonokwanisa kunomunamata, because kana usingakwanisi kuratidza rudo kune munhu anova next door yako, muvakidzani wako, angava muvengi wako, angava chii, haugoni kuenda kunopfugama uchida kuratidza rudo kana kunonamata Mwari wausina kumbobvira wakamboona nemaziso ako. So mangwanana anhasi, chinhu chandoda kuti muone pano muri yeZimbabwe, tiri kuramba tichitaura pamusoro penyaya pekubatana. Hatigoni kuti tiratidze kubatana pakati pedu kana pasina rudo. Ende hatina chinhu chinonzi kunamata kukuru mhuri yeZimbabwe inyaya yekuva nerudo pakati pedu, sekugarisana kwatinenge takaita. Munhu wawakagarisana naye, zvisinei nekuti ndewe political party ipi, ane social background ipi, anopinda chechi ipi, muvengi wako here. Nyaya yatiri kunyanya kutsinidzira mazuva ano pano inyaya ine chekuita nenyaya yekuti tibatane. Kana pasina kubatana, hapana chinhu chinogona kuti chifambe chiratidze kuti chaitwa mune zvakanaka. So nyaya hombe yatiri kutaura pano inyaya yekuti tiratidze kuti tine zvatiri kuda kuti tiachivhe mukati menyika yedu yeZimbabwe, panofanirwa kuva nekuyanana pakati pedu, panofanirwa kuva nekubatana pakati pedu, panofanirwa kuva nekushandidzana pakati pedu, panofanirwa kuva nekufambidzana pakati pedu, ndiko kuti Mwari agozokwanisa kutinzwa. Hatigoni kutanga tamhanya kuenda kunoti toda kuti tinokumbira Mwari pamusoro penyika yedu kuti zvinhu zvedu zvitifambire mune zvakanaka, but whereas isusu pachezvedu tisingakwanisi kuyanana. Ndakafara chaizvo pane rimwe vhesi rakataurwa navachamisa nezuro, vachitaura ivo pamusoro vhesi riri kuna Isaiah rinoti nhangwe zvivi zvako zvakatsvuka seropa, Mwari anotaura nyaya yekuti come let us reason together. Uyai tive tigare pasi, tiise musoro pamwe chete, tiuye tive nekufunga kumwe chete. Nangwe zvivi zvako zvakatsvuka seropa. Zviri kuedza kutaura kuti dii izvozviya? Zvinoreva kuti nangwe pane kutadzirana kwatakaita, but uyai tipe mukana, nguva yekuti vanhu tiuye titaurirane sehama nehama, semasawira nemasawira, seshamwari neshamwari, sevavakidzani nevavakidzani. Mwari ndizvo zvinhu zvaanokurudzira pakati pedu. So mhuri yeZimbabwe, Mwari vari kumusoro kudenga vanatse shoko ravo, vatibatsire kuti shoko iri risvike mukati mehana dzevanhu vazhinji. Panogona kunge pane zvakawanda zvinogona kunge zvakaitika pakati pedu, kutukana, kurovana, kuitana sei, nezvimwe zvese zvinogona kunge zvakamboitika kumashure. But Mwari vari kukurudzira shoko rokuti pakati pedu ngapave nekuregererana, ngapave nekuyanana pakati pedu, ngatibatanidzwei nerudo kuti tikwanise kufamba tichienda kumberi. Mwari vari kumusoro kudenga vakuitirei zvakanaka, vakuwanirei nyasha. Regai ndipedzise nemunamato. Baba vari kumusoro kudenga, tinoda kukutendai mukati mezuva ranhasi. Baba, tinoda kutendai neshoko guru ramaisa pakati pedu, rinova shoko rerudo. Mataura mukati, hatigoni kuti tiuye tikupfugamirei imi tichida kuti titsvage ukama nemi,
asi pachezvedu sehama nehama dzinogarisana pano pasi tichionana tisingakwanisi kuyanana. Baba, tinokutendai neshoko renyu ramataura mangwanani anhasi. Mwari wangu, chitiwaniraiwo nyasha, tiwanireiwo tsitsi. Mweya Mutsvene ngaatibatsire kuti akwanise kutibatanidza sevana veZimbabwe, tizive kuti dambudziko redu nderipi. Isu zvisinei nokuti tiri vemapolitical parties ipi, tinobva kumabackgrounds akaita sei. Mwari wangu, Mweya Mutsvene ngaatibatsire, akwanise kutibatanidza sevana vemunhu mumwe chete, sevana venyika imwe chete, sevana verudzi rumwe chete, sevana veZimbabwe imwe chete. Baba, tinokutendai neshoko renyu ramatipa mukati mezuva ranhasi. So Mwari, tinokutendai, tinokurumbidzai, nezita raJesu takunamatai. Mwari vari kumusoro kudenga vakuitirei zvakanaka, vakuwanirei nyasha semazuva ese. Ndiri muranda rumwe wenyu pangoma pengo anokupai shoko pano pamachannels edu ese. Mwari vakuwanirei nyasha, Mwari vakuitirei zvakanaka, muswere munyasha. Amen.